munoziona sei vari mukati pasimba namukandipa simba mundipa imba tsamwa kuneleba vakomana tsamwa kuneleba vakomana sienda mbona pesteri babu zosi wa chipapeli umanga utete vakomana tsamwa kuneleba tsamwa kuneleba vakomana tsamwa kuneleba zvakakwada buka tina mutunda pamwe tinoda kuzundwa tsamwa kuneleba vakomana tsamwa kuneleba tsamwa kuneleba vakomana Tipulori. Thank you for 20,000 followers. Tinoda kukutendai vese vakasimbisa. Haisi nyore guys. Kuda kwenyu mimi na Mwari handiti. Kubva ku 1 follow kusvika kuchi 20k. Now we are ready to 30k. Saka patikuramba tichiverenga nema 10, 20, 30 handiti. In the multiples of 10. Saka ndokumbira guys. Follow zvekutodaro kozi toda kukasika kuverenga kuti tichi 10 20 manje tikati 10 tomomira 4 years senda pana 20 nguva tiri kumashure kwenguva kozi content yakazara vakomana handiti aiwa ndinoda kukutendai chose muitirwe nyasha naMwari handiti tobva tapa much appreciation to Nisha T aiwa song chibaba chisong chibabest handiti kutsamwa kuneleba pano pane pasowe area ndo panga tichirowa chichipenyura ndo mudhikonosanisira itaita zvekushanya nhasi handiti aiwa tiri kutendai vakomana we love you. Handiti